Madiko mkomo. Nishati sese. Yabo. Aiwa. Tofara kusangana. Bro, happy new year, bro. Imazozo nditi happy new year patofamba mazuva. But yo usaite yoyo. But andi mukana inosiyana kapane vatinoita everyday vakaita sevatoichidanana navo nechijiyani koita vatinoona hembe Ndimi vanhu vari kurambwa namalo muri kudyira vanhu musaga imi muchatorero. Tisingamuzive. musadaro guys. Samuita seko maloti. Hapana, takamuka izvo. Nesi takatomuka. Sei musina kurara chichi? Saka raudhira takakangofanana. Ini mukoma wangu ina ini matona ndatorara ka. Ndatorara ndirari. Uko Madiko Arungu. Ghost the magician. Ghost magician. Madiko. Bo. Adasvika pano pachipisa katimbonyarara timbonzwa nyaya yasisi Marungu. But ndinomuziva manoti auzanga akarita yako mambokomberera Saka ukwana gudo. Kutanana nemukomana uya manje. Bagamuyo. It's more like you never know what you got until it's gone, right? And the time yakada kudzoka, that's when me and Wulengende's relationship got serious. Saka it was late. Toma chichi waiziya but hapana ka relationship yapera. Saka apa pamanje akabva atichi rega ndidanane kane ana artist publicly but azodomoka pakuti akudanana nedofo. Zvakangomazvo. Malodzi. Aikonayo aivaida comedian. Hanzi yakazoita ovo mupovo here. Yakazoita waburu. Pana hakuna hanzi sambulo nema accounts mangani. Ndine 3 ma-accounts. Pane yakanzi some for USA. Nemwe yakanzi some gudo. Yeah, yakanzi some gudo something. But ndine 3 ma-accounts. Mama chinango magadziro ngoti. Kana ndazoda kuti serious ne life. Ndozoshandisa iwayo. Zvakangoma. Yakanzi some bank aisi yangu. Nisha. Yo. Isusu hatingazozive zvinenge zvinyatsoitika paground Nisha. Takanzwa mukuru vachiti zvoni vakumbokanda maspoon pasi. Vakumbokanda mapfumo pasi. But how are things looking for you, mwana wamai? Basa richiri kuendera mberi zviri kufamba smooth here. Thank you, King Shona. Zvese bo, bro. Zvese bo? Yeah. Iri bo mwana wamai. Chero zvinenge zvanzi zvazoitika mulife yenyu mese nana malot, music wise, entertainment wise, amana chingondiconsiderawo semunhu angoro pakupusha maworks, munhu anofarira maworks, anonakirwa negame, munhu anofarira kukuona mese muchibudirira. You know what I mean? Saka musanete kundisimbisawo guys. Nekuti ndimi zimba rangu. Runyararo zviri sei. Kana uchinakirwa naNisha Tina Maloti chimboisa moto comment section Tony. Timbona vanonakirwa naMaloti. Kuni muchati true collaborating. What does it take kuti muche collab? You can't rush creativity. Yeah. Next good. Unedzungu gudo. Zodaro ke. Stay tuned. Triple guys, triple.
2026 achiri We are bro. promising mabviravira. To Zvamaloti bro, maloti atangopiwa masindi chori pachegazi. Dzatatoziva izvezvo kutoti dzatatoziva kuti tiri kuenda here kana kuti tichaita sei. Maiziya. Zvekutoti ndo vamwe vanhu vekuti waitozoti wationa masini ka utozoti aiwa saka but my lord, do you still remember imwe show so kuchegutu so uri paside bangu so tine ka clash And we were part of the judges. boys ndichoti Patana akati munhu ngabviswe hembe asi musikana. aivepo maloti Kuti female nemale ka. aivepo maloti Panenge pachingoclashwa. paitoclashwa zvisina zvekuti anzi chii zvekutoti kana uchongobatwa Pakupinda kutongobatwa kweclash ka hapana munhu anotombologaira kuti chii. Pane munhu angaregister clash yemafesi. But zvinotozoonekwa pakuvhota pepa. tatovemo tatomukati bro handisi kumbonyema maloti aive paside pestage izvo zvokuti munhu akazondirangaridza ka because ndasanda kunyatsoketa hatemi yacho ndati kana dhata unotenga re30 cents kare kuti asa kuti vhidhiyo rapusha here wobva watokula down ndatanenge ari Madespayo kudo. Nisha anga ane malyrics ebadness ukunzwe here. Masaiza mafunga guru kagari. ukaona manje andoziya good about maloti anoda ndimbe ona zvimasini zvazvo zvimasini zvazvo yaka ndotozviimba but ukaona manje type yekuti manje tinozoita family kunzwe here because hainini hardcore ka chandikaimba chine musoro pahardcore zvakati shomei zvishoma stereki but I wonder why ndichikumuzobata malyrics ahulenge nestereki ndakatoona takatofanana Because your music yako naturally. Even Budo, wakambonotisha kuti Nisha akaenda kuinterview. Akanzi aroveka naka freestyle kana chi. It's always hardcore. Those ones are easy for him. Even pa stage. ndozvo zvakatanga nazo. Ndo masong ake anobhura iwayo akanyatsopiwa chance. Unyazonoti aiwa munhu ari kunakiro. aiwa but collaborating Entertaining but iye anenge achitonakidzawo. aiwa iro hardcore ndo pakati dhanzo zvekuti unongochitongoonawo kuti wakakwira stage kana kuti yaburukawo kana tingati chiko ndikutisizama ndoti chii ndoti tomboti uri panhu pari kuitwa nazve-R&B or what the moment yaunotongesa hardcore ka pane kamuka vibe soke kuti unotonoti vanhu vari kuuya kudhansi manje vanga vachimbomecha salad but izvi zvatoo zvedhansi even ini paseti rangu randopefoma ndine masongo andotoziva kuti aya takaflexa then aya vasingade vachida vari kufanira kutodaya Pero vanhu vaneta vanogamba chete. vabo zviri seko ndepi yako namukoma Stana. Stana Dades. Ndistana Dades. Alright, makadiko. ndowakukandira heti iyoyo hanzi naking shona mukwidza ndakamukwidza pana panomba baby lion malota hapana chaari kutomboona Alright, ichi kuti pakandwa heti kuva ndakazotarisa kagudo ndida kutendawo vanhu vakanditendera mari last time. Ndotarisa balance yangu paya nditoona ndine $65 kuTikTok. serious Ndaita live nagudo. zvababa kutiktok kwagudo kune mari amana timu rese ripanapa ndikukumbira Stana muri free here mudhara kundiona ngodzikisa munhu wavasiri free muri free here yedziva chimwe ndipewo signal mucomment section amasa inimi chingondipuromisa iwo zvangu I know kuti maybe asi pamaplans enyu kuti pamuchaburitsa song muchatanga kuuya nayo panapa ndimboito munhu wekutanga wokuridza song yenyu yangu namalodi ainongomuka yakayanikwa hanzi ndabva kubhawa ndakumbobata basa Yaitombode advert. inongomuka iriko vanonotora ikoko vachiita zvavanoita wamunzwa King Shona wanzazati wanadziva hanzi ndabva kubhawa ndakumbobata basa kana uri munhu mukuru inoti kubata basa kuita sei
Makumbobata basa. Aiwa, ina kuti ndoda kuadvertise. Ndoda ngova the first person. Ndineka muka ka pride ka zvinoiswa mandiri kuti ndinatanga kuiridza. Saka ndokwakutongokumbirwa. Kadhati kaike kunzi ndatanga kuiridza waiza. Saka kana yazobudawo mana mozongondirangarirawo kuti guda akati tozomupawo oita munhu wekutanga kuiridza. Aiwa bogu. Anditi but my works are kunaka boys. Arambai muchipusha. What should we expect from you, Nisha? Kuti pachi amapiano. Changokupa izvo ndinongokupa izvo. Ko international collabo. Aiwa ndisizvo. Isusu budo tiri ama 2K atifane kuita international collab. International isu. Skorongo mute malwati. Toita makolabo newe mZimbabwe ka. Boana exposure nekuti isusu teta kuzikanwa international. Kwete kuti tida kuimba tida kufeature ne international ayewa. Lauti nda international. Boys demo. Taura hako neshona baba, neshona munonyepa iwe. Guys, Ingana tuku vaizvita wani. Anzani pane anzi disungura inonzi chigudo disungura what? Bundu boys. Kabuka kruka kudara kai. Casper, your vest is here, guys. What is it? Hey, Putek, Satan! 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 Akati gudaro na bakelebu. Ndatoti pano chamana papuroni panapa. Makati mapera. Kana kula titerera music yeku South Lake nindaiterera Winnie Mashaba cause mama wangu aimfarira. But taitoimba masongs emalanguages awo tisinganzwi kuti vari kuti chi. So music it's a universal language. Chandikatoona ndichekuti tokurumidza zvedu. Yeah. But I believe kuti international chaisvika because it's really not about the language for real. I think everyone's okay managing. As long as sound quality yedu iri boma. Iyo mangani kwamasongo atenchingoteedzera shaye kuti tinongosingatombodzwe shaye. Kunzwa. Ndichoti ngoma rakaipa pana ndisikunzwa kuti munhu ari kuti chi achisi chirungu. Exactly because the music kana ichinakidza inongonakidza haina boundary. Mwana ndokumbira ubvunza. Ndakumbudza kuti kana uchinzwa imba international song inenge yakaita sei? Pari kuti international song. Ndotanga kupindura kana kuti. Muno mwenga angotaura mafungiro ayo. Inega ndichange kutaura mafungiro angu. Song ya international handitika. Isong yekuti iri kuridzwa kuma club eku South Africa ekuridzwa kuma radio eku South Africa. Ikuridzwa kuma radio kune dzimwe nyika. Ikuridzwa ikutoridzwa kune dzimwe nyika. Ndo international haisinya ye quality honestly. Contrary, I don't think inya ye quality. But it's about how far the song has gone. Okay. Inini alright. Panda mavhunziro andaitaka obvious song ikaridzwa kune dzimwe nyika yato international. I meant like kuti ichiri mustudio and what determines kuti song isati yabuda this one is international stuff. Ipapo ghost dakudzo hangu from onero hangu because nini uona masongs dakuudza iwe ndi producer. Zvatu zvinoita tese producer na artist vapedza kugadzira song sometimes tinopanana sando tofara kuti ngoma rakaipa handi. But tese musi unobuda mungoma munhu anenge ane pfungwa dzake dzekuda kuona kuti vanhu vari kuti chiine ngoma chero paunoriposta. So harisidzirire kuti iwewe unogadzira song woziva kuti international here kandi haisi. But I think sound inozokubatsira kugaida kuti uri papi. Okay. Yeah. Ndozvandogaya. Papanzwi. Aiwa patsvene. Guys, ndine imwe ndandichita nevamwewo vaimbi. It's nothing controversial. Nothing
nothing Good achichinja. and one was to Tombo around. Makutobuda. What's who we were catching up on the Ben? Ndaunakiriya no. Tombo Pinda. Nisha ndiye wani musikana wekuti paakawana mari yekutenga motikari akabva notenga bhazi. Nisha chichi chinetsa taura nesi. hako handiri ndine timu here chichiobva depend zvimwe zvinenge zviri zvokuti mapost ganene Tukufamba kahwani tese kahwani tokusunda kahwani takaenda. saka zvina nokuti tingoenda kahwani aiwa tokahwani But iri kunakidza here Benz malo. Hayi kunakidza. But inini kudo panye international handidi. I just feel like we are blessed to kurarama muira internet. And ndio chatiende sochi international. And ndofarira kuti mazwano ma-artist emuzimbabwe akupiwawo value muzimbabwe to a point yekuti a Zimbabwean artist anokwanisa kuita show inobhadhirwa $20 kana kuti show ine line-up yemazimbabwean artist chete inokwanisa kubhadharwa $20 ordinary ticket Ichizara. artist rinofanira kuita value mawindo rinofanira kuita value munyika maro rozonopisa Ameno guys andiziye pakupisa kwese kwamati mamboitwa pana kambosainiwa autograph. Nisha wakambosainiwa. akaitese Wakambokumbirwa autograph. tisati tambokumbirwa autograph zvinhu zvekudhara mazuvaano vanhu vakukumbira maselfi hainombosiyana neautograph. Zveautograph ndezvekudhara because vanhu vanga vasina mafoni ane selfi. Mazuvaano munhu anongoburitsa foni it's enough proof. True. But pamwe kubhora ndokuchiri kunyanya zveautograph. Autograph inyaya kuti ukandisaina pahembe yangu kazhinji kacho vanhu kuno kuzvavanoita. Munhu akakumbira autograph akasainirwa pahembe, hembe yake iyo kana ichita kana $2 anoitengesa kana $1,000 because yasainwa neceleb. Ndopatodzoka papoint yawanga uchitaura yekuti maartists edu ngaakoshese ngatiwe chiremerera chavo chakakwana. Ngavapise kusvika ipapo. But zvichasvika pakuitika because there are so many incidents ekuti Zimbabwean artist rinenge ranzi is a supporting act rinotobhura dhanzi rotonakidza vanhu kudarika international artist yange ingori nyaya yongosaizana izia. But mazuvaano tiri kuti vanhu vakukwanisa kuti vakaenda kushow mangwana votanga kudiscussa painternet zvaitika zvakukwanisa kuti vanhu vatange kuappreciate maartist edu which is a good thing. Saka zvikaramba zvikadaro we'll get there. Tinosvika. Because already kutori na Dita Sangoma anotori nema-fans worldwide. Saka we'll get there. Big shout out to Ghost the Magician. Arimo one producer ika ndenya mchokocho komborerwa maona mairamba wakatsika papo. Kune vanhu saka vari panapa guys. Ndikumbira kuti mufollowe platform. Mufollowawo nevanhu vamuri kuonawo vari panel apa. Magifts enyu tinoita madaizirai kunyeberai tomararamira magifts wayo. Saka kana vari pane vanenge vane magifts sunungukai kuti kandira magifts enyu mwari achiona kutiitira zvakanaka. Nichati shamwari ndinokutenda nekubatika kwawaita. ava bhoro Wasimbisa. Malongende family rega ndisazonyanya kubata ikwiyo zvamatonditira izvozvo zvakakosha ende ndozvikoshesa matoita pakuru tereki mambonisimbisawo. Tiri bogudo rega ndiburuka hangu Mumbo waya mborowe maraundi. Anditi aiwa, thank you so much, so much.
Yo, Queen Mukambo, I was safe guys. Bopin. Nisha Tease. Chimdara chacho. Kune vanhu vekutoti havazive kuti uri chifani human being. Asingazvikete izvozvo zvekuti iwewe but ndichanomambobvunza kudai usiri musician ungadai uchiita basa rei kufunga kwako tomboti music yakaramba kuputika ungadai uricha basa rei chaizvozvo? I think dai ndichitamba bhora it's either girls soccer or volleyball or dai ndichita zveagriculture. Wachitsika bhora here? Watamba position ipi? Kudo ndinomhanya rose ndaibata 6 ndakazosimba memanje kainja. Sadaro kai. Zvekutopedza chikoro chawo tombouya zotsvagwa nematicha zvekunzi utonyore unorova game. Ukuti chike wapedza fazi wanyora form 4 nzi tinodyiwa wangu. Obva watengwa nechikoro watombozvita zvazviya? Akahobho. Utone bhetere kubhora here? Mahobho nditone 2. Rimwe racho riri kupinda mu19 years momo. Nisha makanodzora makore. Plus ukwana nini kudo haini zvinhu zvangu maitikira zvakaita ndezvekuti zvanga zvisina kanaka eka kekuti une kavhaibhi kekuti zvinogona kuzongodai. Alright. Ziya zvokuti plus unongoziva unongori musikana opadheni zvinenge zvifanira kuita kuti vanhu vasaramona vabereki vasakurumidze kuzoti haiwa hamusi makunyanya here waiziva. Saka unenge uchishanda uri zvimwe zvezvokuti unenge uchizonokwata manje kuti apa ndichazonzi ndakunyanya apa zvinhu zvacho hazvina kana zvazviri kumboita zvazviri kumboburitsa. Mwari ndopazongoti aiwa mami mimi don't worry. Aiwa bazongonzi don't worry. Ndosaka ndikukuudza kuti unoona zvinhu zvinozongoita. I know kuti kune vanhu vari kunze uko out there vari kutongoti anototi pamwe akanditariso it's either an artist or whatever. Ainangu I believe kuti zvinhu zvinozongoita with time. Asi chinotongodiwa pamunhu nenge atongova patience uye kutongoti because ukwana ini maitiro andoita masini angu ka angasire ekusatomboziva ekusatomboziva kutoti foni yangu ndakazoirasa dai iri iPhone pamwe ndaiti iCloud ndaikuradza something dera ndikagadzira page ndakatora screenshot handinombozotonga uri muswani ndichitoseka kuti hapana kana follower ukunzwa ndichiseka ndikutegutu toti nditoti pane 2 mafollowers iyo ndakabata foni yemunhu ndakabata foni yemunhu inzwa wana hapana mari ka unotenga data $1 ndakabata foni yemunhu ndaitenga data rehour sezvokuti wangoona munhu ndakutora muhotspot Facebook ndazvifollow. Ginya yacho yandaita Hey man, humble beginnings moravai. Iwe chero muchembera anenge asina na Facebook iwe ndainstola Facebook nisha ndotara zvishando ndainstola Facebook ndozvifollowa then ndakatosangana newe futi ndakaposta something don't like and comment ndega ndizvikomenta. Woti payara kabuda bemba kunda iwewe. That's why that song ndo best song yangu because you know gogo wangu mchembe wangu aizosimbisa dhiri zvekutodaro vakamira newe. Even though taizombonetsa nenoise unoziva noise yacho imwe aizoite but kukula. Aiwa tikuti kana takuzoimba pane rimwe ruzha rokuti tozopedzisira takutozorwadzisa vanhu nzeve ka 24/7 iwe chimbodzima izvo Yes, unongomboita uchimira but chimbotipo remote. I'm told wamboitawo
Mutori boy mi. Ini ndakatombodisownwa kunzi ndina mwana anoita magitare panapa. Sadaro. Tombodisownwa kunzi school fees dzese atakatambisa oda kuita zvemagitare. Wewe. But look at you now, man. To God be the glory. Anzi handsome good uchachikumbiro nechati Zambo feature XQ. Tine ngoma wani naye anzani kuyo. I'm the King James. Rinonzi chiri mumari. Ndinaro ngoma na XQ. Inonsecha pa YouTube. Chiri mumari. All right. Ko Nisha, what's the first thing that you think of when you wake up? Chinatanga kufunga paunomuka kuseni. Chokwadi. Nditotange nditomuka ndisingatombofunge. Aiwa, wala chicha unotanga kuita, all right. Pese paunomuka. Apa ndomuka makuseni. Ndikamuka makuseni ndobuda panze. Because ndine kaseko kanga ndikurwa ndambotry kudzoka katanyanya kuwanda. Ndonorwa kajogu kangu ndodzoka pateni. What? Natanyanya kuwanda. Uke-exercise, wanyanya kuwanda. Saka ndandombonora kajogu kotanyanya kuwanda. All right. Okay, so mazano uri kujoga. Mazuva ndikumborova nekutoenda kujimu chaiko but ngoti mazuva anaya handisi kuda kubaya. But because ameno usazoita zvinhu zvokuti tatokujaira wakadai guys ndotodai zvekuti unozoonda woita ndenda kudzai guys plus memuchiona jeni guys hapana pekuti memuchange mamusirimo mujeni. I will be posting everything. Ndakaonda mune muchizviona ndakasimba. Apa tingati kurema macages mangani unombowambozviere Like now I think uchapedzera pepe kunguruma chipo apa ndikapedzera ka plus handitembezekere paairport. wakarema chivi wakatanzai paairport yange iri 85 pandikapedzera 85 not too bad 85 kgs uda kuluza kusvika pachi at least 62. Not too bad. Favorite pair of shoes yako chi? Jordan. J4. Jordan. Manoto. Ko kuma Facebook unoda mukomana kaita sechi. What describe bro take? Mama angu game over. Hatisi kuda mutupo wake. Tuda ngoziya kuti ane chimiro chakaita sei. Okay. I like them with big bellies. Like, chiri chipfupi chitema. Chiri chipfupi chitema chine dumbu. Nedumbu bro chekuti aiwa. Then musoro I don't like vanogerwa ndinokonda zuda musoro. Zuda. And then nedumbu iroro man, there's this one thing kuzonyatsodressa. I need munhu anodressa. I need munhu anoziva kupfeka anoziva kundanganisa kuti this and this and this and this. All right. Anisha urumwe wangu. Anisuda kuti ndiku hawa describe amuna kashata mfano. Chimunhu chitema chifupi chine dumbu chinojera zuda. Hawa ndichanisa. But at least so simple to black. At least to black is beautiful here. Kana ari kuuya musoro mangu. Pamusoro guys, aina ndikutsvaga mari varikuda kukwira papanel ka atanga mapanishati kana Galaxy anenge apanishati Galaxy ndomukwidza. Sorry zvei. All right. If God is to grant you one wish, what would you wish for? Kana Mwari akati chingoshuwira chinhu 1 ndo ndatokuitira.
ndomudza kuti ngaawedzere muchembero wangu mamwe mazikore kana 200 ngatisori zvenyu panapa ukataura zvinhu zvinyadzika tinongokubloka sezvo izvizvo waiziva handichi ndamuudza kuti nini ndokutsvaga mari ndoda mari ndobva nditi kumaloti kwako anyatsotaura pache zvako waiziva I don't tolerate vulgar words kana chibva kumunhu wandisingazivi asingazivikanwa kunge iwewe waiziva I don't tolerate I only tolerate it kana zvichiitwa nemunhu anenge achizvitira for entertainment vanenge vachiziyana so that's me ndoita zvandoda kana zvakushota inonovhura live yako sawati muchembera wedzero makore but you know what do you know ndinoudza mwari ndinoshuvira chi I would wish for 10 more wishes opa iro ada undipruva napuwa mamwe 10 wishes ndobva ndatanga kugadzirisa nyika watanga kunyatsomenda ma yeah do you watch soccer soka ya ukuona kuti mazuva ano hangu handisina moyo nastereki but game redu rezimu nesouth ndairiona waisapota ipi obvious but aiwa zviriko aiwa patsvene so but madeza waimbofocusa nesoka angati favorite player wako ndiani aindoda Messi iwewe ipapo tinoona kuwirirana ipapo amongst the dead who do you wish was alive kuti ushande naye Soldier Love picture ati makuruwani sauro mastaira mayani so ushandawo futi kuda maguta gara wandiudza arerereve dare riya ndakamurota musuno zvangu kadaro anointing iyoyoyo azve live ndakamurota musuno bro zveshuwa chaizvo hanzina sauro ndaitonyoroka ngoma kangu mungoma achitongoti bo achitongoti mawani man aiwa iyo pezvakanaka anisha wandoda kubvunza zviri kwauri kupindura kana usapindura handeitinzi Ja Praiser or Winky D both okay cool Nicki Minaj or Cardi B Cardi B anonakidza even I think kana kuswera naye Salam alaikum salam yeah Bounty Killer or Beanie Man Bounty Killer yes okay it's for me bad man all right Buju Banton Bob Marley or Lucky Dube wait Kopo. Lucky Dube and Bob Marley. Okay. Lucky Dube and Bob Marley. Good. Not too bad. Alec Macheso or Tongai Moyo? Macheso. Chillspot Records or Nash? Kodizvino ukanoona kupeka ngutaura naifudo hatichaudzana chokwadi here kuti nishanda nehoka aiwa apapo I see. It's okay. Tererai Mugwadi or Pauline My Sky? Tererai Mugwadi or Pauline My Sky? Yeah, masama taura masi. Padaro, ori mutuke. Nchandirekere. Okay. Yeah, ndazama kuda kumadzokorora.
Ko Rockford Josephat kana kuti Trevor Dong. Okutanganizana. Rocky kana kuti Trevor Dong. Both. Both. Ana Rocky kama ndo tikatangisa mjulo ka. Yeah, Rocky ndiye angakarora Pauline my sky. That's how Rocky is sky. Oh. Nisha, I mean, but I'm going to ask anyway because it went to 21 questions with a celeb. Nelson Chamisa or E.D. Mnangagwa? I can't even comment on that. Oh my goodness. All right, we're going to pass. Say colors, Freeman, Kanakuti Kina, na Killer T. Killer T first. Freeman. Say colors, Kina. There's end of order, but that's my order. You know, Tereka, you know, Gamshirika. iPhone or Samsung? iPhone. Favorite meal ya Nisha T? Unofarra kujigashi? Uchi. You gotta put the power, boys. Anzi Uchi. All right. Uchi cha werinish? Honestly, I favorite meal yangu ininangu ndinofarira sadza. Nishi. Sadza iri ndorida rine gango. Wandisira mukaka uya unogadzika unongo wanyatsoitwa nambuya vapfuura 70 kana vasina kupfuura usandipa kodzeka mukaka Nisha. All right, Reo. aya ndikukudza like the best because I know kuti kune mafans angu one day achati Nisha. But zvautaura zvineka ukuru mukati. Aritoda musoro wangu. Zvinekachi? Zvautaura zvineka ukuru kazvinako. Ukaona munhu anenge akusarudza kubikirwa nemunhu akuma7 nemukadzi akuma70. Zvineka chirevo kazvina. Aiwa. Ainzwa Gudo. I think vanonyatsonzwa. We come back afraid. Ndati Gudo inzwa ndinofarira sadza. Andi negango. Izvinobikwa nechero ane 2 years. Yeah. But mukaka wakakora uyu. Ndisina basa. Mukaka ndo unozokompleta meal. Okay. Saka meal yakanga ine gango pasina mukaka. Aisiri your favorite meal. Okay. Saka pamukaka apa ndo pane 70 years and above. Ndeipi nyika unofarira kuenda Nisha? Unozoti nyika chaiyoka ndaitombonayo but haizezvika ndakazochinja mind ansandane neimwe because honestly anoziva tichikura wabva wapera lavu. Yeah? Wakazinda kunyika iyoyo nobva wapera lavu. Yeah. Ndakazoenda kunzvimbo iziya ndobva ndatoona kuti nezvandaitogaya nelife yangu even pandaida zvandaitogaya kuti ndo pane breakthrough yangu nezvakazoitika hazvisi so zvinomake sense because now ndichiri kutofunga izvezvi ndiri kutofunga ndada kutotsvaga kumwe kuti ndoti munhu akatondibvunza ndotomuudza watogona kundirimainda because zvinhu zvokuti zvifanira kunge haufaniri kuzoti uchibvunzwa zvinhu zvakadai wati if uda kutotenga chitiketi iwo Gudoka unoita zvisina kutarisiwa. At least nondiziva. Saka handikuone papa ndakutorwadziwa but unoisa hako ndozoona ndoenda kupa.
Bichira to SP Studios, graphic designer wangu. Ndinodada newe mwana wa mai. Wakaipa. Kunzo kutenga imba muHarare. Ukutenga imba muZimbabwe kana kuvaka, unotenga kupi kana kuvaka? Unokuvakira kupi? Yako imba yekuti unoti apa ndopamba pangu pandogara. muZimbabwe muZimbabwe. kuti iko kune unozoita zvekauyo mera ndifunge. Binga. Yes. Yeah, Binga. But kuna wamona vanokubinga here kuna vanhu vanozvigune 6 kavana kuti vakaona mota vanoita part vane manje. Ndo zvandotodira ikoko as artist seartist nditone maadvantage akawandisa ngendiri ikoko. Vibes kateo. Ona hora ndakagara. Vibes o Mavado. Vibes kateo kana kuti Mavado. Vibes. This is Lakalanji. Shall I preserve my soul? Iye handimuzive. Iye utanga ndomuziva. Ko Caputon. Tell him to let it go. Tell him to stop it. Captain ndomuketa. Then I ko Anthony B. I could have lost my gun, but I won. Very true. Nah, Captain. The other one. That was it. From Nisha T. Thank you so much. Same floor now, only 10. Same floor now, only 10 both. Nisha, thank you so much. Thank you for your time on the Gonia. Oh. Okay, but Chirara, Nisha, Chirara. That's so budo. Imi ndinde diva na ngo buda. And kujoka gulo. Ndatokusegeza.